Michelle Katakwe nemwana wake vakaurawa naEzekiel Chibvungodze have been laid to rest. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. This is a very emotional video for me to do, but anyway, we just have to do it. Guys, if things are not working, please let it go. Kozoitawo umwe atinyorerawo poem akati anowishawo kunyora poem ichateererwa nevanhu on Michelle Katakwe uye gender based violence. Okay, so tichazoiverenga asi ngatimbotangai tataura nyaya iyi. Guys, kudzikisa makofini maviri at the same time kunorwadza zvikuru, kunyanya kofini remwana mudiki. Guys, yes, the smaller the box the heavier it is. Zvachose kumhosva yake ndeyei yekuti akangozvarwa naMichelle nababa vake ndo mhosva yaafira iyoyo. Guys, kana rudo rusisachaiti, let it go. Marriage is not for all. I blame our society, kunyanya Zimbabwe. Guys, marriage inobva yakuisa pane imwe pedestal. Unenge watova munhu mukuru, wakutorespectwa, wakutopiwa imwe cheya isingapiwi vamwe vakuru kwauri. Chii konai guys? Munhu before marriage, anenge arambwa nemurume haimvana, anenge amitiswa aiwa wakarambwa wakadii wakafirwa wakadini. Guys, chimboregai zvinhu zvisina maturo. Value munhu nekuti munhu, not because ane murume anorara nemurume everyday usiku ndosaka ndo difference iripo, because vasingo vari kungorarama vachidya sadza vachienda kubasa vachidzoka. Vane varume difference iripo ndeyekuti ane murume anozorara nemurume uye ari single ubva arara ari one. Ndo zvingabva zvatoita importance yekudaro zvachose. No guys, no, divorce hainyadzise. Kana zvanetsa better usiye murume pane kuti usvike pakuurawa zvinorwadza zvakadai, kuchekwa nebanga. Aiwa guys, no, there's a thin line between love and hate. Kurwadzisana kwacho kunenge kwanyanyisa zvachose. Nhasi ndakudecide kuti aiwa guys, yes, they are being laid to rest, but let's talk about this. Is it necessary? Rufuru ruri necessary here? Varume, regai kuita bottle up things. Iro bhodhoro rinozotsemuka, and kana rotsemuka, kutsemuka kwebhotoro guys rinobva raburitsa masanzu ose nezvimwe zvitsemberembe zvese zvakasiyana siyana zvokuti nevasina mhosva vanobayiwa. Hoyu mwana asvika pakuurawa, mhosva yake ndeyekuti chiiko guys? Ndeyei mhosva yake? Kuti akazvagwa naMichelle, Michelle anyengerwa namai vake, kuti Michelle waenda kubasa. Ndo zvingabva zvatsamwisa munhu zvokuti unosvika pakuuraya mwana wako wawakazvara. Reason yake actually patsamba yaya akanyora on our previous video akati ndashaya kuti ndiani anosara nemwana, kuvako mai chaivo hauva trust kuti vasare nemwana. Unotoona kuti hutsinye chaivo chaivo. Ko hama dzako dzinosvika sei kurufu irororo? Saka information yatawana ndeyekuti hakuna runyararo kurufu ikoko. Tichangaramba tichingokupai zviri kuuya, but so far kuri kunzi pamboitika a minor conflict between hama dzemurume nedzemukadzi, vachiti aiwa imimi pano hamusi welcome zvachose. Ivo vachiti tachida kuti tipei my last respects kumwana akazvarwa uyu muzukuru pamwe chete nemuroora wedu, but papa chine problem iyoyo yekuti vanosvika sei. So guys, vamwewo ndo vari kuti iye kunzi munhu anenge auraya hwake upenyu ngahutorwewo. Ndo yatiri kuda, ndo mutongo watiri kuda kuti udzosewe zvachose. Munhu hadeserve chero kuenda kuchikurubhi. Kunonzi life in prison chero 2 lives or 4 lives haatodeserve kudya taxpayers money. Vanhu vanenge vagere ikoko vachidya taxpayers money dei vachinzi with hard labor, yekuti vanoenda vonorima kubva kuchibage chavo, cooking oil yavo, shuga dzavo zvese vozvirimira because havasi vanhu zvachose, vanozviraramisa semhuka. Guys, there's a thin line between love and hate. 1 minute munhu anokushayisa hope uchimuda uchimurwarira, ndiye same person anokushayisa hope wakuita premeditation yakadai. Unotoona kuti murume uyu angane zvakawanda zviri mumwoyo make. Kana zvarema zvachose, ko ukamusiya, ko ukanoroora umwe black bonzo kana yellow bonzo, ko ukanoroora umwe ane nyashi inopisa wobva wamudadira zvichidaro, pane kunzi kwai unotora upenyu.
aiwa guys, izvi zvarwadza zvikuru. Okay, so pane atinyorera poem atiye ari kudawo kungopeyawo malast respect kuna Michelle. Ari kuti iye anga ari victimwo yegender based violence. Ari kuti dene asina kuwana munhu akamudzupunura kumuburitsa munyaya iyi, dene akatofiramo. Nekuti ari kuti iye it's very difficult kuti usiye murume, kunyanya ivava vanorova sterek ava. Vane rimwe side ravo riri very sweet rekuti kana apedza kukurova akakubata chero iwo maronda acho iwayo unofila zviri nani. So handizivi kuti narcissistic behavior here kana kuti chii, but kuri kunzi vanogona kushandisa violence yacho kuti ubve waita fall in love navo, uye vanonyanyisa kushandisa pfungwa yekuti mavictims ekuti unopedzera wamunzwira tsitsi chero kumusiya haumusiyi. So ari kuti iye akatozobatsirwa nefamily nemafriends ake akatosvika pakuvatsamwira kuti vari kumupatsanura nemunhu wake. So angoti iye the least she could do in terms of awareness achangonyorawo poem. So poem yacho chirungu guys, ndodzokorora zvakare ndokukuvadzai nechirungu ini, regai tiverenge, it's not very long. Okay, inoti in shadows deep where silence stings, a tale of sorrow cruelly clings. A life is lost, yet still we hear the echoes of a scream in fear. She walks the world with dreams so bright, a spirit fears, a heart of light, but cruel hands steal away her breath in violence marked by gendered death. The night wraps round with tendril tied, a fragile soil, a stolen ride, her name a whisper on the breeze, a tale of sorrow laced with pleas. In every corner darkness dwells, where justice falters, silence swells, and whispers of the lost implore to end the violence, to restore. Yet still the world turns cold and blind to all the hearts that have been mined by hatred, fear, and blooded might. Where love should reign, there's only night. So let us raise a mournful cry for every star that fell from the sky, to end the silence and the pain, and light the path where justice reigns. In every name, in every plea, in every heart that ceased to be, let love emerge, let courage stand, to break the chains and heal the land. Michelle Katakwe, rest in peace. So ndo poem yatatumirwa. It is very emotional. The world should not keep silent. Yasvika nguva yekuti munhu wese ngaachitaura nyaya iyi. Guys, let love emerge, let courage stand, to break the chains and heal the land. Rest in peace, Mama Michelle Nemwana.